Wait. Baba chimbogara henyavo, it's fine. Apo. Baba dzingire kwa. Aiwa, mufana kutoka varume. So, chinzwai guys. Amusura mvura, mvura isaiswa apa. Aiwa. Alright, it's fine. Chinofana kupera apa. Isadza nemuriwo nenyama. Plate fano sara yasukwa. Anenga apedza. $5 yake cash. But panyama nyama bonzo na bonzo. Aiwa bonzo mirai. Bonzo tinotoroona kuti hazvichora sara bonzo. Now hapana tunda number 1 jet. Na nanga abvewo. Chimbobva apa camera nana. Thanks. Zvinazimai. Zvinakunotatichai. Mirai. Mimi ndikoda kuona dzona kuti kungoonika ndekupi. Hazviite kuti mugare, alright, it's fine. Mukona kugara ipapa, it's fine. It's okay. So, after 3, 2, 1, go! Yes. Ah, paru kufiwa. Paru kufiwa. Paru kufiwa. Ah, paru kufiwa. You can do it. Please don't give up. You can do it. Get to pay the asset and now. Pay the genuine asset and now. Pay the asset and now. You can do it. I'm going to go to the house.
Mirai, Mirai, Takangano, Takangama foot. A winner of a foot. A what of an old shoes? I haven't done big. Ah, Tukangano, hey, Munot, eh, plus. I'm not the choose. I don't know why I choose. I don't know why. Mama, I'm a journalist. I'm not sure. I'm not sure. I'm not sure. I'm going to go to the house. Wow, mukwana here bodzi. Eh ndoka. Ai murume ndoruto. Ai ndoka. Sure. Aona kapera yena tena kwangu. Aiwa zvaenda. Aiwa zvaenda. Dzasadza mukadzi. Tikuza. Baba. Aiwa zvaenda. Mama su aidia futi. Ah, hey baba. Wow. Aiwa zvaenda. Aiwa zvaenda. Zvaenda. Nofadza panze. Aiwa ama chochena. Ndochena. Satoendwa. Dzinetambwa ndo. Dzese dzinetambwa. Wow, tochena mwana mudzana. My number two and three is such a chooser after my number one is a chooser. Never room. Murumo got a go and then go in. Then you are wasting my mother's place. Maria's the one, is it? Ah, you're on that guy. What did you do? Matute, Matute, I'm a good one.